zvese tando zvechokwadi Zvese bachaswa nemhosva Mwari ari mubatsiri wangu awarapa ndo amwene wangu nainini wangu ini ndakarorwa 2017 nainini wangu wa 2018 varume vedu vandori 2 mumba mawakomana nanatete 2 ini ndarorwa 2017 kusvika pari zvino handina mwana nanhasi asi ndane mwana kushaya kwangu mwana handina munhu wandakambonongedza kana kupomoti kudzinza redu kana kudzinza rere handakarorwa kuti ndiwari undishayisa mwana asi mukugara pamba ndichirorwa tinombobva tambogarisana zvakanaka ba maini nasati andosviko bando kubudikidza nawamwene wangu arapa apa ndaindogara kundori kungonetsana kuti usingazwisisiki ba but hondohombe yange namama vaitanzi mwana wavo wakarora mukadzi wanda ndisingadi ba ndandine wandaida plus dzinza rakarora handiridi ba rine mhepo dzine zvikwambo namama avo tagara ini ndakabva ndaita nhumbu vhebve ine 3 months asi vamwene wangu vanombozviziva bo ndabva nhumbu patagara asi hamene kuti papa akazomutaura kuti muroro nyakabva nhumbu akati kunyepa haisi nhumbu bamapfundiko inhumbu yepi yanga aita yemapfundiko asi ndakabva ine 3 months patagara 2018 yazoya maininawo kugara kunozomboita zvakanaka taitobika mukicheni mawamwene wangu tinobva tambogarisana zvakanaka tindogara tese inini ndakandozvimira kusaidi rangu wanendo Joan Marange wese inini nemurume wangu ndisendo 7th day takagara pamusha pedu kugara kwacho kwakundoriko kundotaudzana kundopumana uroyi wese waipiwa inini kuzi inini ndini muroyi magarisana taita pamukowo tagara 20 mainini akabva aita mwana mainini ane mwana wake mai wakabva vati takatogaramba vati pane umwe mukadzi anobatsira mukadzi saka anobatsira anozvigona zvese zvekubatsira kana warushaya mbere kuchichora sada kuti muende ikoko kodini kobatsirwa asi haendi kuJoan Marange ba shuwa ndakabva ndadirectwa ndimai vandaenda ndasvika kumukadzi anobatsira atori padhuze nepamba pedu ndasvika pane mukadzi anobatsira vatonditambira zvakanaka vandapinda mumba aivati ndiri kutarisa chibereko nezvakabva aita ndobva ndabva atora bhaketi remvura zvikanzi gezai ndapedza kugeza zvikanzi rarai ndikutarisa chibereko saka ndarara vanditarisa chibereko zvikanzi chibereko chenyu hachina mazinoba chinoti chikapfumbata chopunyutsa vatati saka ndodini vabuda akabva abuda akunze vati medo kunamatira mvura yekuti meende kodini koshandisa saka akabva abuda kunze mukadzi uya uyu saka pakabva vapinda meseji yakabva yapinda ini ndakatogara kambudzi kanokia pakapinda meseji yakasendwa nemama wangu avo dzanzi dzakazi mainini maipo wamwene wangu anozi maipo zvikazi asvike remuroora yange ri padenga yacho yepazasi pacho yange akazi shawa ndigadzirire zvekuti aende handimbodiba kushawa nekuti agare nemwana wangu ndimamawo saka mukadzi uya paakadzokera vanditi do kunamatira mvura muroora kozi anoera shawa mwene wangu anoera shawa ndakabva ndatobuda ndakamudhura vandadzokera kumba vandasvika mama wasipo papa pana mainina vandasvikazi mama wabuda hangaenda kune umwe bhururu wavo futi wadzoka pawakadzoka inini hana ndatomudhura kwete zvekunyepedzera ba chaakakwanisa kubvunza umwene wangu akabvunza kuti muri urwara here vandati handisi urwara ba vandamba ndakanyarara asi uye mainini ndakamutaurira nyaya yacho mainini hana chakamboda akandoti zvinonetsa saka murume wangu kumanhera adzokera anga aripo pamba angasati akuenda kubasa adzokera vandamutaura kuti ndo zvandadini zvandaona mameseji anga zvinhu zvacho zvinonetsa ndinotanga nekubvunza kuti iye ari mhani vandati inini ndo mameseji andaona asi mameseji aya murume vandandona akandonyarara vandataura kumba kwedu kuti inini ndaenda kubatsirwa asi ndaona mameseji akati pamafoni ewanhu wairawo ndo mameseji andadini andaona patagara kukurirana kurundonetsa kupumwa uroyi urundobuda pamukowo wese zvese chaitwa chakaipa chirundonongedzwa inini chese chaitwa chakaipa chese chirundozi nini muroora mukuru ndiani ane uroyi kozi dzinza rekumba kwavo inini baba wangu anorwara nepfungwa saka kazi zvekumba kwavo zvese zvimwe chakambopengesa baba wake chii ndo pane hosha dzese dzodzodzi tagara 2020 murume wangu akabva aenda kubasa ngoisi anga asingaendi kubasa ba 2020 murume wangu aenda kubasa inini handisi pambaba nandiri kugara patete nandiri kugara mama wavo akabva washaya hembe dzavo akashaya topu yavo nependi ravo mainini ndiye anga ari pamba inini ndaishandisa sipa yekunze mainini aishandisa yemukati yanga akapiwa nemhai asi ndomaigara mamona akamhai zvikazi inini ndii ndatora hembe idzodzo tendi yamhai netopu yavo ndii ndakatora hembe dzamama ndikati ina anotora hembe dzamama munozonditi ndii ndakatora hembe dzamama sei inini handisipa napaba yakatoita nyaya kuzi inini ndatokanzi akatoti hama dzangu ndakataurira iwe muroora uchaya madhodhi iwewe ndikafuma ndakafa nekuti wakatora hembe dzangu mukadzi wapuwa hakuna umwe ba akatora hembe dzangu
wanabva padaidzwa nabamukuru watinoti wanabamukuru emumusha medu uyu mainini vhazi mama vati handisi ndakataura ba maikisha avo mainini ndovakadini vakataura kumbirai maiguru yenyu riregerere maikisha shuwa vapfugama murume wangu akazi amaiguru soro renyu ndiri kumbiroregerere nezvandakataura handisi kwakurindofungira kuti ndimakatora hembe dzamama ndikati musi wamakataura mataurira makaita ka mainini akachema kuti maiguru mune shuwa mudouraya mhai ndikati ndouraya mhai hembe dzeshe ndodzidini zvakanzi mune shuwa maiguru ndikati indotora hembe dzamhai ndidodzidini zvikazi shuwa vati vakumbira riregerere aibvazoya kuikazi ini maiguru ndakumbira hangu riregerere zviri kundirwadza inini handisi ndakambotaura zvinoba asi mama tiri kupasiko koma makabvota kuti hakuna umwe munoba mukadzi wapfuwa akatora hembe dzangu asi nhasi akunini kwazi kumbira maiguru yenyu ruregerero vatagara murume wangu inini wanototi akaromba kusanga wese vanhu pamukova pedu tese isusu pese vanhu vacho pari pamukova vanototi murume wangu inini akaromba ndokutaura kwazvinotoita kuzi murume wangu akaromba ndiri kuharare ikoko ndakabva ndaita nhumbu vandabva futi nhumbu ndiri kuharare ikoko ine 3 months vatatangotoshuti chii chirumboitika dini shuwa ndakatoenda kutotesta practice varasvika soko kuna mama akati haisi nhumbu ba mapfundiko nhumbu dzepi dzaari idzi ndikati inini kumahospital kwese ndinoenda ndotestwa ndoone kuzi ndine nhumbu kana makadhi ese zvese ndinazvo zvekuti ndine nhumbu kana ari mapfundiko icho zvinoramba zvindodzokerera here ndiri pausikana zvasingamboitikiba masoko vatangotobuda akarora hure ndikati ina handisi hure ba mwana wavo ndiwo wandinoziya kana ari ini anobva anamborana nomwe murume ba mwana wake ndiwo wandinoziya kana ari nditi hure nganipe umhandara wangu ndidzokotsvaga jaya kutaura mhai ndikati ini kana aramba ndonditi hure unipa umhandara hwangu ndoenda kotsvaga jaya rimwe ndosiya mwana wake waruramba naye vatagara kupumana kundoripo zvirindotaura zvakawanda hobho ini ndii nditozi ndiri muroyi chazoita kuti tisvike panapa nhasi chazoti tisvike panapa gore rapera muna majulai mainini avo vakavauya kwandiri ndandotodidza mai anga enda kupasika newana wamainini isi tatasara pamba ndisi takasara pamba mainini havana kuenda saka akatosvika ndodidza mugadheni makuseni wana kuti tatasara nawo ngoenda kuchikoro vanditi maiguru ndiri kutaurire chokwadi andati chokwadi chei asi kugara kwese ndaitoziva kuti mainini zvese chandoitika zvese anobva aenda kundimangara kozi mama waitombonditukwa chinitungira mainini zvese zvakuitika ngobva ndaenda kuna mai ndakati chokwadi chei zvikanzi munoziva kuti mama akatora hembe dzenyu akaenda nadzo kudzigadzira kun'anga akazoenda kuna mbuyo wakaenda naye aribvunza churu chinobuda ishwa kuti imimi musabareba kuti miende angasikada kuti muroorwe ndibamukuru ndakabva ndadonidza pombi pasi enda ndakabata mama akaenda kun'anga akatora hembe dzangu zvikazi ndikati kudii kwacho zvikazi ndo zvandakatotaurirwa kuzi ndo zvakadii zvakaitika uyezve munozviziva here maiguru zviya zvakambotaurika mazuva aya yandiramba hangu zvekuti isusu tinoti manheru maenda kurara mama ane mvura yanoya naye tinodzima marasha tichidaidzira zita renyu nabamukuru kuti murambane musaite mhuriba asi mama ndiye anoya nemvura chandizi kuti anobve pichi nayo uyezve munoziva here maiguru kuti inini ndaitumwa murumu menyu ndi mama kuti mukanamatiwa mvura mune manamatiwo kwamafamba kobatsirwa kuti muite mwana ndaitumwa kotora mvura iyaya ndorasa ndoisa yedu inenge yabva namama tomaka mai inenge yakasvika torasa toisa yedu iyaya then moshandisa zvakandirwadza vandato ini pakanditarira mainini ndakabva ndafonera tete wangu akandiperekedza kuroorwa vandafonera kumba kwedu vandataura musha mandakaroorwa futi vandazvitaura kuti ndo nyaya ichi iripo saka pana tete wakazoya pamba anotedza nemurume wangu vandamutauriro nyaya saka nyaya pakafamba pamukoo manje kuwirirana kwakusipo ba mama wapo akabva kupasika ka ini anokwanisa kuzombowa mhoresama kozi nandatozara andimbodunyepa ba anombozombowa mhoresa kana kuita seiba kana kumba kwake naasingachamboendiba ndakutogara ndakati mudhu kuti saka zviro izvi pesa anongondituka kuti handidi turoro nemwana wangu zvakwakubudozi akatora hembe dzangu asi mama kutaura kwanenge achindongosho kuti inini imhepo yekumba kwedu iti ndishayechi mwana kozi wane wanototaura kuti ndiwo wanomutasoita mwana kuwekumba kwedu tagara rakabva ragara inini vandarongedza mabhegi vanaenda kumba kwedu mainini akazobudawo futi vaenda kumba kwedu vatadzwana baba vanhu vekudzimba dzedu vazoya mumusha kwazari wakumbira kuti toda kuuya newana nenyaya dzavo dzawanadzo shuwa dare rakagarwa mumusha nana baba uyu mainini nevanhu vekumba kwavo inini nevanhu vekumba kwedu nana baba ekwazari pakati nyaya dzikataurika wamwene wangu wakabvuma kuti inini anotora hembe dzemuroora ba ndakatora shinda ndodzandakaenda nadzo asi anoenda kugadzira kuti asabare be ndakaenda kugadzira zvekuti aende ndo zvandakaenda kugadzira ndomatauriro akaita wamwene wangu anombotora hembe dzake be vanhu vandoti zvapera vakandoti gatsei zvinhu kana mune kwamakatuma muroora akabvenda akamutuma shuwa zvese aibvuma zvimwe zvacho murume wangu inini angasipoba murume wangu azouya musi wakasvika ndomwe waunoti mukwasha wake asi ari bhururu wake
pakaita hondo pamukova ari kubva kubasa. Vamwe vangu vakabva vatanga kuchema kuti nini shuwa vakadzi vako nditi ndiri muroi kudini asi nogara kwese anobva napo munongo ziri muroi. Uyu nyaya yabva tonoti pana panyaya yashata akabva enda kuna nababa wakewo vadaidzwa nababa wake vakwadaidzwa wabereki wamama wekumba kwavo wekumba kwana kwedu wekumba kwana mainini. Nyaya yabva yagarirwa futi pasi murume wangu apo. Nyaya yabva yandotaurwa same. Wamwe wangu bva kwazi mukumunhu wacho kwawakaenda nezviro zvavo izvozvo bva kwafonwa ndona baba Sazari wacho tiri mumba. Wafona kudaro vabvunzwa munhu wese kuti shuwa akauya mai asi akauya nezviro zvake zvaanga nazvo asi handina chandakadini chandakaita ndiye munhu iye adini akafonerwa zvasiyo zvakadaro zvikazi regereranai ichicho kuti garei zvakanaka vanhu chichibva zvandosiya zvakadaro. Tasara taapamba pedu tasara tega hapachagariki mambo. Mama wanotuka kwete zvekunyepedzera wanotaura mashoko. Inini vanobva kuti wakandipuma uri kuvharidzira mhepo yekumba kwenyu tisamanga ino yese ndozi ndini ndakaya chibereko chako. Inini wakandiona ndiri yachibereko chako handina kana musi wandakatora hembe dzemunhu wakafurira mainini avo wakaronga dhiri wakarwadziwa nekuti iwo haubari waronga dhiri nekuti mainini ari kubara aende kumba kwavo wamufurira kuti taura kuti mai ndi arudini arundiroya. Indikati handini chandikafura mainini akauya yega handina kana pandakamufurira pamba pachambogarika kubva kuipa nanhasi navamwene wangu hatimusani asi tiri kugara pamukowa umwe navamwene wangu. Ndaizwa nyaya inini pandakuda ndepekuti handisati wakapunga ndo nyaya chandiri witness yako iripo handisi ndiye uyo handisi ari sumukai maine ndimi kama akataura nenyaya yehembe kuti amwene ndiwo akatora hembe wakaita taura iti pamusoro imama pamusoro imambo ini ndinoitwa munyaradzi marapara zviri kutaura mai guru ichokwadi. Ini ndakaroorwa mumusha mu2018 saka mukugara mama wangu masvikira ndakaita mama wamwene wangu nemurume wangu namai guru nabanguru wangu asingawirirani murume wangu nabanguru wangu asikatowirirani navamwene wangu asingawirirani namai guru nabanguru. Saka ini ndaingonzousa musane namai guru nabanguru ndasikatomusani navo banchitaura kuti ava mai guru akashata mai guru ava vanoroya. Saka mukugara ini mai guru ndasikatombowiraniwo navo bashuwa sembataura ita wamwene wangu nemurume wangu ndisawirirana namai guru. Ndagara ndabara mwana wekutanga mai guru ndasikatendedzi kuti mwana ndibatise mai guru mwana nekuti mai guru anozouraya mwana. Tagara saka pane nyaya yakaitika mama wakashaya hembe dzavo washaya hembe dzavo bva wachinongedza kuti bva wachitaura ati tiri kupasika kubocha wati ini mwaroora inini muriita basa rekutora hembe dzangu. Tikati tinotora hembe dzenyu tinozikisvikazi handisitaura inini ndinotaura mai guru tikati auya kuma. Saka tete wakabva wabvunza tete vakagara pa wabvunza kuti hembe dzamai dzakatorwa nani. Ndikati hembe dzamai dziri dzakatorwa namai guru asi kwazi mukataura munazvipedza ndotaura tete. Saka banguru wangu akaisa mafoni edu pamatree obva azvibata mai guru bva wauya nyaya yobva yabvunzwa wamwene bva kuti mukandobudisa zita rangu chete imimi chitokumbira riregerero nyaya dini ipere mukataura nyaya iyi munazozvipedza tova ndakumbira mai guru riregerero pachibuda nenyaya dzeuro idzese idzidzi mai guru muroi mama wari wanotaura inini chinzi kumbira riregerero ndichikumbira kuna mai guru chinzi ukataura zita rangu chete hazvimbomiri zvakanaka. Alright. Imi uchiri kuenda pamusapa iwe? Handisipo. Hausipo? Ndo saka wakuita free kutaura. Sei usina kuzvitaura uripo pawaitiswa zvese? Ndakatozvitaura ndiripo kuti ndizosimuke ndidzinge nemurume zoenda kumba kwenyu inyaya yacho ndandataura ini. Murume wacho ari? Uyo akagara uyo ari kuyoga. Alright, mbuya wacho uri? Sumukai mbuya wani. Hero kuya kwaro. Ndikurizwa changamire. Pamusoro changamire. Ini ndoitwa wangu ana misi.
mufananidzo chiroka ndakaroorwawo mazare muna ndikarebesa hangu nyaya yacho handiti ava nditete wangu hanje dziye murume wangu ava ndana wamweni wangu ndakaroorwa vari vana wamweni awa mai wavo ndo wamweni wangu murume wangu achikuroorwa ndandakapangidza ndana wamweni saka takangoura tichifambidzana achiuya mba mangu achitamba nevana wangu ari tete saka achibva wazodanana orit pari nhasi tiri vamwe nene muroora nyaya iri apa apari nhasi tiri vamwe nene muroora pazuro tati tete namaiguru mai wake murume wangu inini mai wemurume wangu ihanzvadzi yababa wabheri zvirutaura mama mangu mai wangu inini vanoeradziwa tezvara wangu ndakaroorwa sheka mai vanoeradziwa mai vamai avo vanoeradziwa saka ukama hwacho uripo sekuru wangu navamwene vavavo waneka wane ukama yekuti imba ine imba imwe ndozvaarita kuti akabva anditi ndiri tete ndozvaunongoeradziwa ai handizvizi hangu bandozvandozikwete inini murume wangu bhachi rake negundezi rake zviri kwasekuru maturura ini ndakaroorwa chipanguza ava ndotezvara hanzvadzi yavamwene nyange wamwene wangu zvawakarwara ndo pataenda kusuma ndiyavamire mundi yauya achichibatsira nokuchengeta wakazoita ndozvandandoda kureva kuti makunakuna akaitika gumbezi ramurume wangu riri kumba kwasekuru wangu maturura saka ndauda kuchipinda munyaya yangu shuwa muroora wakauya muna 2017 muna ndiregerera sori ndinozokanganiswa mumwe mukutaura muroora auya wakati takagara achibva asvika takagara masono mairi matatu eri akatanga kurwara achibva atenda kuenda kukiriniki vandamutera vandamuperekedza ndafonera murume wake mukadzi wako uita sei uri kurwara wakuenda kukiriniki aibva ati mira yapo vandamutera vandamuona vachii vandamufonera ndimirirei muroora ndiri kuita sei ndiri kuuya pabva pauya mukoma wemurume wacho nemotokari nemurume wanga ainayo vatatapurana ndoakuta nhoro ndeyekuti ndanzanzi baba wangu vanopinga musoro ndosaka ndadzoka ikoko tibva tauya nemurume wakanababa wangu raibva tasvika paumba zvikanzi ndiri handisinzwa zvakanaka murume yabva nditi tibatai munzwe kuti mudumbu wemuroora mune mwana ndikati ainhana chandiri chandiri kunzwa plus ikanga ane masono matatu unonzika here mwana hanzwiki ndikanzi mufamily menyu mune munhu akarasika njere akati here ndidhidhi wangu asi zvadaro murume akati handina chogona kutaura nemi maita mwana mudiki aibva buda ibva aenda chibva tagara shuwa mukomana mudiki aibva azoroora aroora mukadzi wake mukomana mudiki tagara muroora mudiki aibva aita pamiri pani before zvese izvo haana kupedza ake wakabva waenda kun'anga kwawakaenda hanzi kwamai mapingu wari kupanda musi wedare saka pekupumhana apa shuwa ndakagarwa dare rinotyisa nekuzi mama muroi unondiroi asi sakatanga ipapo rakamba kare kuti mama muroi ndakatengewa negumbezi muna 2019 mwana wangu asataenda ndaindochengeta mai wangu ndikaenda mai wangu zvikanzi mai gumbezi iri munhu sikuenda kubasa mari waiwana kupi vananyaka mai vangu vazoenda wakaya vatunga mudzana marume nemukadzi murume pamberi mukadzi masebva wapinda bvogara pasitubu zvikanzi mai sori ndakakanganisa akaranisa ndakutengerai gumbezi ndotomwa tii yangu ndoti hangu manaenda kura ndomwa kapi yangu yetu ndikati zvadini mwana wangu kutondudza zvikanzi ndangokutaurira hangu ngotaurawo sechi semwana ndakabva ndabatikana ndikapedzisira vandafonera mukadzi wangu ati ndomasvika ndaudzwa nechi ma mirai ndabva tagara shuwa muna 2020 ndakabva ndagara kumba kwemwana ngomira idzipi yangu ndikuti saka zvadaro manje
ndakabva ndagara ndati mwana uyu kundiitira kutengerai gumbezi nekuti sori mai akashaisha ndakaroanisana kutengerai chii akatagara muna 2020 wakabva enda kugara mba wakati vakumbira imba kuti tikumbirawo imba kandadaidza spacetbon yemurume wangu endiri namba 4 pamurume wangu muite sei mubikise muroora watikumbira imba ibva achemate murume ndiye akakumbira imba wabikisana vatagara ibva wazodzoka mumba ubva wazoenda kumba kwemuzukuru waibva wataura nyaya dzamuzukuru banofanira kuti gogo kuti zvichiita ipai vanhu chi imba yavo wafonera hanzvadzi yangu banofanira kuti tete ipai vanhu imba ndikuda pakauya nyaya yekupumana apa nyaya yekupumana yakauya shuwa hembe dzakatorwa here idzi inani hembe yemuroora ndakatora asi kuti ini ndii ndakatorerwa hembe inini shinda muroora angasitoipoki andimazwa nditokiya musina ini anambotora shinda dzehembe dzake asi kuti ndakandatora kuti hangu handinambotora shinda dzehembe yake kana musi wacho ndakabvuma ndakandina vanhu 39 ndiri 1 ndakazara kudai mazariro aketona ndakazondoti eoni kubva ni ndakatora ndisina ina handina kumboroya muroora ine ndakandoti eoni ndazvizwa zvomataura asi ina handina chandakaita kumuroora ndekuti uyu haasi kubata mwana bo haasi kubata mwana nekuti ari kuzi imimi uyu muroora ari kutaura kuti maita kuchinja mvura muchidira madota ivi muchase muchaura zita rake nemurume utasakuirana azvinetsambwa imi mati makafamba aiwa ndaifamba nemuroora uyu komuna matirisi ndakazomuchipindai muchechi tikafamba tese muchechi yajohani marangi imimi chii chaakudiwaka zvese zvamunotauraka ihiyese it's your word against your word your word against your word saka hapana patinosvikava it's mere waste of time kuteerera because uyauti akataura izvo uyoti handizvotora chirudwani chekutibati mugadzise munoti problem sei mwana asi kuita sei asi kubata mwana munongogona kuti panotibatsira ara chibva yamaenda paseri munomirira murume arava endai chibva yautenda endai paseri ndiyo murume pamusoro iyi mama ini ndiri mwana wa mai ava usataura kuti mwana wamai ava taura kuti ndiri murume wemukadzi uyu ndiye mukadzi wangu akazosiyana ndoitwa Isaiah Zari nyaya iri apa ichokwadi kuti uyu neuyu nyaya idzi dzakabvira kudhara kumashure mukadzi wangu uyu aitouya achitaura kuti maibvurawo ari kuti ndikuda kubva panapa asi handibvi ndichisiya pakadii pakanaka wanzi aiwa handisi kumagumba izvanyaya ndikuda kuti imimi hamfanongamuda tati hatinoda kuti uyasapoti handisosapota tati imimi mai watoenda kugara kwandiri endai paseri apo wachipedza ava kuti muzwa kuti problem iyi chichikunetsa ende wanti tizive kuti zvese zvamuta zvemarasha nechii zvese zvinofanira kubuda ikoko saka chiendai kuseri uko kuseri next